Thank you so much for ministering to us. God bless you. Manera nchada ndidzidzise pamusoro pekugona kugamuchira. How to receive kugona kugamuchira. Mindoro. Vazhinji vedu we know how to ask. But receiving it's a subject. Inotoda kudzidziswa munhu kuti zvinogamuchirwa sei kana kuti zvinouya sei. Nokuti pane pekuti munhu unenge wakamirira zvinhu zvaakachema kuna Mwari. Mwari ndokubva vaunza mindiro dzacho nekuda kwekusaziva kuti Mwari vanopindura sei. Banhasi kwanditaura pamusoro pesubject yekugona kugamuchira. Ndakaona tikaenda kuagriculture, it's good kuti munhu adzidze kurima nekudini kuita zvese kusvika pakukohwa. But pane time yekuti unoita nzaka kwete nekuti hauna kurima, but nekuti wakatadza kuita store kuchengetedza zvakanaka gohwo rako. So munhu unotodawo kudzidziswa kuti apart kubva pakurima nekuita zvese kugona kufaita famine zvinosvika palast chapter yekuti you must know how to take care kana kuti kugona kuchengetedza gohwo rako. So kugamuchira mindiro kubva kuna Mwari. Chada ndiverenge bhuku yaGenesis. Genesis 19 from verse 1. And there came two angels to Sodom at evening, and Lot sat at the gate of Sodom. And Lot, seeing them up, he met them, and he bowed himself with his face towards the ground. And he said, Behold, now my lords, I turn, I pray thee, come unto thy servant house, tarry all the night, wash your feet, then you can rise up early and go your ways. And they said, Nay, but we will abide in the street all night. And he pressed upon them greatly, and they turned him unto him, entered into his house. Loti dzakaenda muSodom neGomora hadzina kuenda kumba kwaLoti, but dzakaenda kunogara panoti paCity Square kana kuti pakati peguta. Then Lot ndiye akanaapproacha maangels aya. Anga asiri maangels ekuti you can tell kuti maangels why nekuda kwekuti vakauya vari vanhu. Sometimes tine picture yemaangels anenge aine mafeathers, but on this text they came as men. Ndokubva vauya vakagara paCity Square, tingati mugarden reHarare. Lot ndokubva aona vanhu ava, ndokubva anoapproacha akati, kana ndawanirwa nyasha uyai nekumba kwangu mudye murare henyu mumukira mangwana nerwendo. Girls ndokubva dzati, aiwa we are okay, patiri panapa we sleep in the streets sekurenga kwandaita. Bhaibheri ndokubva rati Lot ndokubva agombedzera kuti akavanyengetedza akati, aiwa kani hamungarare pamhene, ini ndine kumba, handei mondovata kumba kwangu modya mangwana kuseni tomukira mberi nerwendo. Maangels haana kuuya kumba kwaLoti. Maangels haana kuuya muSodom achitsvaga Lot. Vanga vauya muSodom kuzoverify the sin yanga yaita rise up unto the Lord. Havana zita remurume anonzi Lot nefamily yake. Vangauya muSodom neGomora kuzoona kuti uipi hwakasvika kumusoro ndihwo here. But Lot ndiye wakanyengetedza, wakagombedzera varume vamaangels kuti handei nekumba kwangu. Varume ava imhinduro answer yauya kuSodom neGomora. Moto usati wauya, a way to come out yanga yauya. But vakauya vari vanhu vadokerwa vasina pekuvata, vakanyengetedzwa naLot kuti handei kumba kwangu. So haisi nyaya kuti denga rakasarudza kuti uda kubatsira Lot muSodom neGomora. Hope yeSodom neGomora yanga iri open check to anyone anogona kuita interrupt nekuva nemwoyo nehanya nevarume vasvibirwa vadokerwa vari muguta reSodom neGomora. So kazhinji tine patinofungidzira kuti ndonga Mwari ari mafavorite ake, ane vanhu vanonyanyofavha nyangwe tisichinamata, but kune vari too special vanoitirwa zvinhu naMwari. Peter achibata anoti kuita kwaMwari, God is not a respecter of persons. Munhu waita zvinoda Mwari, Mwari vanowirirana naye, voyena naye, vomuitira zvaanoshuwira. Ukatarisa nyaya yaIsaac kuti ave nemukadzi, Rebecca mukadzi waIsaac haana kuenderwa mulocation kunopfimbwa. Eliaza atumwa naAbhurahamu vakaenda kutsime. Tsime inzvimbo yaiuya vanhu kuzochera mvura vasikana vemuguta. Zvoreva kuti Eliaza
haana kuuya nezita rekuti Rebeka, but wakandogara patsime panouya chero musikana kuzochera mvura. Asi ndobva aisa evhawo chirevo chaakati degree kuti achandipa mvura uye achapangamera mvura, iye achava mukadzi waIsaac. Zvoreva kuti opportunity yekuti chero musikana aroorwewo naIsaac yanga iriko, but condition yakaiswa havasi vese vakagona kuita mito. Okay, condition yakaiswa naEliaza yekuti achandipa mvura uye achapangamera mvura. Haana kuti musikana achauya akanaka stereki yachaita mukadzi waIsaac. Haana kuti musikana achauya pano akapfeka zvakanaka ndiye musikana waIsaac. Angoisa a condition, but ari panzvimbo yekuti anyone can come to that place. Vasikana vemuguta vaenda kundochera mvura patsime. Zvoreva kuti nyangwe zvisina kunyorwa kuti pakauya vangani, but zvakatsanangurwa kuti pakauya Rebeka ndiye akapa Eliaza mvura ndokubva azopangamera mvura. Zvoreva kuti it was an open door for anyone. So pane zvinhu muupenyu zvatinofungidzira kuti zvinoitwa vanhu vari too special vakasiyana nesu. Machechi ese unoona akatengwa neropa raJesu ane vanhu vanotenda muna Jesu, vanonamata Mwari mumwe chete, but haite zvimwe chete kwavari. And I'll give another example. Mwari anotida zvakafanana asi upenyu hwedu haufanane. Zvoita kuti mumwe afungidzira kuti asi hakuna vamwe vari too special vanodiwa stereki, sei kana achitida zvakafanana isu takasiyana. Mindiro yobva yati anotida zvakafanana Mwari uyu asi hatimude zvakafanana. Vamwe kunamata yekupinda chechi party time inyaya yekuti nokusinawo zvekuita. Met a lot of people anototaura kwandiri achitofarawo kwazvo. When I come across your sermons, harimwe dhera nandabhoekana ndashiya zvokuita vanaenda painternet. But he was not searching for scriptures or for sermons. Itime yekuti anga atoshayawo zvekuita. I met somebody pataigara kuwadzana ndaifura nepamwe pane rimwe bhawaso kuti tipasa zvedu zvekustriti idzi hadzidzomoke zvakaatsanera vanoti varaidza mutambo taura kuti vamwe vanouya pano kuzotandara kuzovarairwa muchovha wotaita. Umwe achinova achitofunzira kuti Mwari vataura kuupenyu hwangu, umwe achiti haatsana vanoti varaidzawo tinombotitandarei. So Mwari uyu anotida zvakafanana, chinoita kuti upenyu hwedu husiyane, hatimudewo zvakafanana. Rudo rwake kuvana vake sababa haruna mutsauko, but upenyu hwedu hune mutsauko. So open check yanga yakaitwa paSodom neGomora ndeyekuti achagona kuintarakta kutaura nevarume, ogona kuvanyengetedza kana kuenda navo kumba. Ndiyo imba inoita sekunge yasarudzwa nedenga kupona pamoto weSodom. Yeti nhau yese ukaona pauya challenge chinotanga kuuya iway out kana solution. Saka uchiona kuti hakutaurwe gehena kunotaurwa pamusoro paJesu anoita kuti uregere kuenda kugehena. The way yekuti uregere kuenda kuhell is available, and ndo inotonzi gospel, which means good news. Hapana kutanga pauya mvura patime ya Noah kuti vanhu vanyure. Pakatanga pagadzirwa chinogona kuflota vanhu vakapinda machiri. So chakatanga ark kwete flat. And the door yeark harina kuvharwa naNoah. Mwari ndo wakati Noah apinda mukati. Later after 7 days the Lord God closed the door, which means for 7 days the door was open for anyone. So hakuna kutanga ne flat, pakatanga ne ark. So muSodom neGomora hamuna kutanga nekunaya kwemoto, pakatanga nekuuya vatumwa vanoita kuti vanhu vasapinde mumoto. So kazhinji kacho sometimes tinotadza kuona answer minduro, togona kutadza kuigamuchira. Mukadzi weSamaria anoti kuna Jesu takamirira Mesaya, Mesaya akauya achatudza chokwadi. Iye aitotaura neMesaya akauya, achitomuti Mesaya achauya. Chinomupa kuramba achimirira Mesaya iye achitaura naMesaya itradition tsika. Tsika dzaivako dzaiti maSamaria nemaJudha haadyidzane. Saka kana vakamirira Mesaya akangouya ari muJudha vanoramba vachimirira. Mwari haite zvemachechi, machechi anoita zvaMwari. I want to explain something. In statement iroro.
Mwari haite zvemachechi. Machechi ndo anoita zvamwari. Why? Nokuti Mwari apinde chechi yedu. Bible rinoti miviri yedu itemberi yaJehovha. So subject yekunamata Mwari is subject yekingdom. And the kingdom is something bigger than a denomination. So tikanamata tikachema senyika, kana tikachema sechurch. Let's say for example, Anglican kana Methodist yachema kuti Mwari raise somebody. Tikachema sechurch, Anglican Methodist zayota kuti Mwari raise somebody. Sumudzai munhu pakati pedu. Sumudzai vhangeri, sumudzai vaprofita. Mwari vakatinzwa vakatipindura. Havapindure vakatsika platform yechechi yanamata. Vanenge vakatsika platform yeumwari hwavo nenyika yaparara kuti vanhu vabate Mwari vabatire nyika. Saka vanoita chii? Mwari vanoraise somebody maybe outside our church. Kuna wafundisi kwa mna madada yangu pale ndio. So patinochema kuna Mwari tichida mhinduro. Mwari vanounza mhinduro iri mu dimension ye kingdom, and the kingdom is more than a church. Ndikuti kuti patinochema kuti Mwari raise a prophet in our nation, tiri church. Mwari vanomuraise, but pamwe pacho vanomuraise asikapinde ku church kwedu. Vanomuraise kuti aite basa reumambo hwavo. Isu tine mentality yebasa rechechi yedu. I had such a challenge when I started ministering church kwandaipinda. Vakati watumwa nani? Ndikati na Mwari. But our committee yedu anogara newepasi kuti tikutume nekudii. Vakati we can no longer associate with you because chero zvauchanoita kuroad it's all up to you because haisi church yakutuma. Kureva kuti vanototi azviite kuti Mwari akutume kana church isina. Why? Because vanofunza kuti zvese zvofanirwa kuitwa naMwari zvofanirwa kuitwa muchechi medu. Tikati Mwari raise a prophet in our nation, anofanirwa kunge achipinda chechi yedu. Tikati Mwari raise somebody ane gift ye healing in our nation, vanhu vari kurwara zvipatara zviri kudhura, anofanirwa kunge munhu wacho achipinda chechi yedu. Saka tine vanhu vane mentality yechechi zvokuti even Mwari akada kuita chinhu navo akatoomerwa kuti avabatsire. Saka Jesu paakauya ari Mesaya, mukadzi weSamaria anoti takamirira Mesaya, nokuti tine mutemo uriko kudhara kuti maSamaria ane maJudha haadyidzane. Saka isu kana tiri maSamaria, Mesaya akauya ari muJudha, we can still wait. Saka tinoita kuti Mwari hamusi kutipindura sezvatinoda, muri kutipindura sezvamunoda. Yet does the citizens yekingdom, Mwari vanotipindura sezvavanoda. Isu tinenge tichida kuti vatipindure sezvatinoda. Tikati God raise a prophet, anofanirwa kunge achipinda chechi yedu. Tikati God raise an evangelist in our nation, anofanirwa kunge ari wechechi yedu. Yet the church is too small than the kingdom of God. So vanhu vakasatomborumurwawo kubva pachurch system kuti vaoperate nementality yekingdom, vanoramba vachimirira zvinhu zvakaitwa naMwari kudhara. Why? Nekuti tine pfungwa mazuva ano mukurarama kwedu kuti ukabva kuchechi kwaunopinda ukaenda kune imwe chechi zvikazivikanwa unotonzi uri kuita musikanzwa. Yeti mwana wako ane transfer kubva kumusarabani ouya paIbusville, haisi problem. Why? Because unounderstand kuti syllabus yechikoro O level. But kuti tiunderstand kuti Bible hazviiti. Unofanirwa kunge uri kwedu. Saka uchiona pane munhu kutoti akatorupupura so kuti hama dzangu ndakarasikirwa ndakandakaenda kuBhoko 3 months zisina namata hakuna yedu, vanhu vanototi ashua very sorry. Why? Because tinotofunga kuti kunamata indau yechechi yedu. Tikasarumurwa kubva pamentality yechechi toenda pamentality yekingdom, ipapa hanzi kuti chechi yakaipa. Chakanaka kutopinda chechi, chakaipa kupindwa nayo. Now explain. Ikakupinda waappetite, ukasara nemunhu akapindwa nayo haana zvimwe zvaanotaura asati akubvunza mubvunzo wekutanga yekuti munopinda kupi. Because andozati patopinda ndokune nyaya first kwete akatipinda. So mhinduro yakauya kuSodom neGomora, there came angels. Hatina kuenda kumba kwa anyone, dzakandogara paCity Square.
bagedre muguta. Loti ndokubva aenda akati uyai murari kumba kwangu mugeze tsoka mufumire mangwana. Dzikatomboramba kuti aiwa panapa you okay. Baba Loti akagombedzera akakuti ndinokumbirisa please handei kumba kwangu. Zvore kuti solution yekuti vanhu vasawirwe nemoto yauya ari maangels, but only one person agona kuva neheart toward strangers. Vamwe vese vemuSodom vari kuona nha kuri kutovira havana basa navo. Only Lot ndiye akati regai nditaure navo vauye kumba kwangu. Giroza hadzina kufamba muSodom dzakabata maiki nespeaker kuti kuchanaya moto titererei uye tiwiriranai nesu farirei. Vakangouya vakangogara vakanyarara kusvika Lot akanegotiata navo vakaenda kumba. Lot message yemoto akainzwira kumba kwete muroti, which means nhau yekuti vanhu vapone. It was an open door for anyone. Kuti musikana ave mukadzi waIsaac, Rebecca, yanga iri opportunity anyone. Nokuti Eliezer paakandogara patsime haana kuti pano ndamirira Rebecca. Zvanzi musikana achauya pano, musikana is not a name for anyone. Musikana achauya pano achandipa mvura, achapa ngamera mvura, ndiye achava mukadzi waIsaac. Harisi zita remunhu, icondition. So pane nguva yekuti vanhu vachitoti itamwara itanga nevanhu vanofevhera nekuzodii. There are times yekuti we need to get a revelation on what to do. Nokuti uchaona kuti Eliezer haana kunge audza musikana kuti chipa ngamera mvura urorwe. Ndozvaakafunga akataura ega. Musikana ndokubva aita zvafungwa kwete zvaudzwa. Eliezer ndiye akati achandipa mvura uye achapa ngamera mvura ndiye achava mukadzi waIsaac. Ndozvaakafunga, ndozvaakataura in prayer. Rebecca paakauya ndokubva apa Eliezer mvura, ndokubva achera mvura akapa ngamera. Hazvina kuparidzwa, hazvina kutaurwa, asi ndozvaakaita. Shoko parinoparidzwa zvisina kutaurwa ndozvinonyanyokosha kudarika zvataurwa. And I'll help you to understand. Zvataurwa ikuru inokusvitsa pane imwe level yekuti unzwe zvisina kutaurwa. Ndichakupa example iri tangible. Kurarama kwatoita isu kumusha kudokosha taimukida kuenda kumagarden kunoita magarden kuseni tikumba kwamuchemberi wangu. So muchemberi wetu akauya takarara mukitchen tiri boys so wozavairara vabika woti zvamurimi kukozodya nyama. Message yavataura yati zvamurimi kukozodya nyama. Message yavasina kutaura ndoyo yavari kutaura yekuti musadye nyama. Saka imessage inonzwa nemunhu ati kurei. Kana uri mfana unotomuka pakati peusiku woti zvatiri isu tanzitiroe uri kuita zvawanzwa, yet unotoita wrong nekunzwa. So chinonzi revelation, shoko rawapiwa rinokusvitsa padevo yokunzwa rimwe racho rasara. Kana wakura shoko rawapiwa rinokusvitsa palevo yokunzwa chikamu chasara. So ngirozi dzakauya muSodom neGomora hazina kuenda kumba kwaLoti. Loti ndiye akati ndiri kukumbira kuti akava a good heart towards strangers. Kana Bhabhuri richiti maangels harire kuti vaitofamba vaine mapapiro dziri ngirozi. Vakatouya vari vanhu. Loti ndokubva ava a heart towards strangers. Hati iyoyo akaitora kupi? Loti wakafamba naAbraham for a long time. Abraham une tsika yake yaakaita even to these angels. Genesis 18. Paakaona atumwa wachipfuura akamhanya akawira mutsoka. Akati kana ndawanirwa nyasha uyai henyu kumba kwangu mugeze tsoka mudye mufurire mberi nerwendo. Ndo the same statement yakataurwa futi naLoti. Zvorati Loti ane chaakawana in associating naAbraham. Association yakamupa impartation. Magnet tese tinoiziva. Inonzi magnetism ability isimba rekudhonza mametals. But unoziva yekuti spoon yange isina that magnetism ability. Ikabatwa nemagnet for 1 week. Yange ikazobviswa pamagnet. Inosara yane zvinoitwa nemagnet iyo iri spoon.
That magnetism ability is transferable after a time. Mabatana magaramese. So kune zvinoita rap on vanotaura shona vanoti pane kunonzi kudziya moto wembavha. Vanhu vanotokudza kuti vanhu vari kutamba nawo unoguma waakujeri. Vanonzi mastatement iwayo. Vanhu vanotamba nawo uchaguma waakujeri. Kana izvozvo zvichitozoitika ende zvichimanifesta, which means the opposite also inoita kuti ukatamba nevari successful unoguma waita mari. But asaka munhu wanombonzaro ukatamba navanhu vachasimuka. Tinokudzwa zvinongoshanda kana ari maproblems chete. Inhau yemind yedu yakatrainwa kugamuchira the negative more than the positive. I'll give an example. Kana munhu achitofamba kudai ukamuti nyoka iyo haabvunze kuti kupi, anotongochituka. Mind yake inotozva kuti kana iri nyoka yatopa ndiri. The same person ukamuti mari iyo anoti kupi, anozva kuti kana yakeshi kure, but kana iri nyoka ndatorumwa. Imind yakatrainwa kugamuchira zviri negative, kuti zviri negative ndo zviri close to me, zviri positive zviri very far. Opportunity yakauya ndikazvipresenta sevanhu vari desperate muSodom neGomora, mastrangers asina pekugara. Lot akatoruma murari panze, ndinemba muno muSodom, let's go to my house. Munomukira kuseni muchienda. Vanhu ivava vari kutaura nawo idelegation yeheaven, but yazvipresenta sekunge iri desperate isina pekurara, ende vaine mission yekuti vanhu vavachahosta vavape message yemoto uye vanhu vagone kuburiswa mumoto, but havana kuuya vaine eneo yekuti Lot. Lot ndiye akaita kuti agone kuwana favor nekuda kwezvaakaita. So kazhinji kune favor inozvipresenta seproblem. Tiona unoramba uchidzokera mupreya kuti Mwari ndirangarei, pane favor yanikuda, yeti favor yacho yakauya, but yakauya desperate, yakatouya iri problem. Saka iwe nokuti hauna meso emweya, wakangoona iri problem, hauna kuona opportunity yavigwa muproblem. Yesu ari Mesaya auya kuzoponesa. Paanokumbira mukadzi wemvura anonyimwa, anyimwa anotanga kumaketa kana kuadvertisa yaainayo kuti dai waiziva ari kukukumbira iwe ndiwo waitokumbira kuno nekuti ndine mvura mhenyu. Zvora kuti anowanzoita zvinhu tu, nyota nemvura. Jesu ukaona akukumbira mvura ukangomunyima anokudza type yake yaainayo. But anotanga apresenta udesperate neproblem, but iye akalota a blessing to your life. So mindiro zhinji dzakamirirwa nevanhu dzakauya ende dzakatoneta, dzinopedzisira dzatodzokera kudenga kwacho kuti muchinda wacho haana kana basa nesu. Why? Nokuti pfungwa yake yakangopurogramwa kuti kana wanamata Mwari achida kukupa opportunity, inongouya shuwa iri opportunity utongoona kuti yaMwari yauya. There are times yekuti the opportunity inozvipresenta semaangels auya muSodom. They were desperate, vasina kwekurara, vachingodzungaira mutauni, but iri timu yemoto inonaisa moto type. But havana kuya kana nemagumbezi kana neany sign yekuti vane zvokudenga zvavainazvo. Vakangouya vakagara muguta. Lot akati aiwa handisiye mastrangers achirara panze kana ndiine imba. So pane nguva yekuti basa rako rakauya, vanhu vakatouya sekunge harisi basa, idambudziko. Saka vakadzokera futi kuprayer kuti Mwari basa rangu nanhasi. Yeti basa racho parakauya hauna kuwana meso ekuona kuti ndiro rauya. Hapa runoti mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Asi hapana panoti ukaita prayer denga rovhurika noti adzimai avo shuwa anobva kuno. Achibva kuna Mwari kudaro akatobvako kudhara atori kumaraini kwawo, ende anotopfimbwa ende anotorambawo. Ina adzimai angu atine vana 3 pandakavapfimba vakanditi kwana, but wega undonoti adenga rakandipa munhu but aimboti kwana inini manje. And one thing chandaka understand zvangu, it ladies sometimes or most of the time kana tukuwa dzesi to them no
ani ma meaning too. No anoreva kuti no kana no anoreva value. No ariko no wano okuti unonzwa kuti kuramba bali kuna no anokudza kuti azvinoita izo ilanguage inozikanwa nati kurei pane kuramba unokudza kuti iripo munhu aramba unochedzera kuti haabhozi kuti kune wino yayozona apasva kutuka pane mhepa but ilanguage inogona kuunderstand one a little bit mature. So Lot varume paakavati ati munoona kumba kwamubhabho rati vakaramba vakati we are okay here. Iye ndokubva azoita vekunyengetedza kuti please God ndinoimba muno muSodoma hamungatenderwe kurara panze apa isu tiripo. Ndokubva vaenda nevatumwa kumba kwake. Handizadzaradzira kumanguva vanhu vaamumba pamusadza radyiwa sapa yarowa. Avo varume muSodoma zvabata vaziva kuti vanhu vaya vaenda kumba kwaLoti. Ndokubva vauya kumba kwaLoti zvikati buditsa vanhu vapinda mumba mako. Vese panouya favor mumaishi mako Satani hapete maoko anotuma masystems anda kuti favor yebude futi. Mukadzi anonzi Rahabu chaila chifeve vakapinda varume 2 vatumwa naana Joshua mumba maRahabu. Zvanzi mambo the king of Jericho akatuma vanhu kuti endai munoudza Rahabu abuditsa varume vapinda mumba make. Hama dzangu chinonzi chifeve kutendera varume vachipinda mumba mako kana uchizikanwa kunzi kuchifeve. Sei musuru mambo akarwadziwa kuti Rahabu ane makastoma. That means mambo anga akusenza a spiritual thing more than a physical. Nokuti kana munhu ari chifeve ari hure varume vapinda mumba make ufeve hwacho. Rahabu was a prostitute. Mama ake mukapinda murume zvine problem here. But sei mambo weJeriko akati endai munoudza Rahabu abuditsa varume vapinda mumba make. Wati pese panouya chinokuponesa the devil fight. Zvisina basa hazvaite zvinoita kuti life itransforme obva anoda manje. Kuti atonzi chaiva tifeve kurati every day maipinda vanhu enda kunanga nebasa nazvo. But pakapinda vatumwa naJoshua vanozoita kuti Rahabu asurvive. Mambo wazva kuti pese pane survivor we need to fight. Ndinofanira kuti Rahabu akatsika-tsika haana kuti Yeshua vapinda torai akavaviga mumba make. Sadhaivhi tinoti shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu. Kuti kana chiri chaMwari chinoda kuviga mauri chichengetedze. Vanhu havafare kana Mwari aunza blessing mulife yako vanotuma masystems anda kukutorera. Lot ahosta vanhu mumba ko vanhu haisimba yenyu imba yaLoti munorwadziwa nei kuti Lot apa vanhu accommodation. Mwechina inosenza kuti kana atotora rume wapinda mumba upenyu hwake hwatotransforma hwachinja. Saka let's fight tifanane. Indetu kwaya kuchechisana nobva asiyana newe. Wobva anototi yes this is the time to fight you now. Why? Nokuti pane zvauya mulife mako zvakanakira upenyu hwako zvokuti wakaipa unorwadziwa. Vanhu munopoikana nei kana Lot apa vaenzi pekurara. Vadzi vakati panguva vakangoti chovhei vakauya vakapinda kurova tuo budisa varume vapinda imomo toda kurara navo. Ripoti yakaenda kudenga yanga iri yehumbo chani. Sangirozi padzadzinga panyika dzauya kuzoverifya kuti angangodara emakore ngatizvionere. Saka apa wakati buditsa varume vapinda mumba mako toda kurara navo. Lot akati aiwa hainetse ndine vana vangu mhandara mumba ndoda kukupa ivavo. Ava ndokubva varamba kanzi atuda varume ari mumba vouva varume ndobva vabva vaziva kuti saka ishuro timwe rachada mabhebhi zvachose rakutoda vamwe varume. Akaramba Lot akataiwa ndine vana mhandara ndikupei zvikanzi hatidi tida varume ivavo. Lot paari kuedza kuda kuvaka vari kuramba. Why? Pese paunoburitsa kana paunoedza kupa unaexposa rimwe dhimoni risingade kuti usimuke. Zvanzi aiwa ndine vanasikana ndikupei zvanzi atoda varume vapinda imomo. And a miracle happened.
Lord akanzi nevatuma pinda mba ava ndokubva varohwa neblindness besa hapana akatendeuka vari mapofu kudaro vari kupfuura mberi neprogramu andakudzi vomwe vakati vasisaonekwa kuti tidziweyotiitsai vachichada izvozvo miracle ndakazoona kuti it's good but it's not enough kuti munhu arepent. Vana veIsraeri vakanwa mvura padombo but vakaramba vari stubborn. That's why munhu chingatomupa repentance the preaching of the gospel yebasa rakaitwa paCalvary than any miracle. Jesu achida kubatwa muGetsemani, Peter akabvisa bhemba akacheka munhu nzeve. Jesu akanhonga nzeve akadzorera murume abviswa uyu. Murume uyu haana kuti thank you Ishe ndakusaidi kwenyu. Akaramba kuti naye. Ukadzorera nzeve unofanira kuchinja saidi ka. Wendawo kwa Jesu akuitira munana but akaramba ari against. Not miracle ain't isn't enough to win this guy. So Lord anyengetedzwa. Ndokubva ndinoona vasikana ava ndokubva neblindness. Message ndokubva yatanga kuzoparizwa kuti ufunge watoitirwa nyasha kuuya kwataita pane moto uchauya. Saka tine program adatitaure nemi. Toda kuti muzobuda muno mumbomhanya yenyu moto uzonaya. Sa Lot haana kutiza moto. Lot wakanzi mhanya kana wabuda moto uzonaya. So Lot haana kutiza moto muSodom ndandiyoti vatsimbirire papa. Akatopiwa message yekunzi mhanya uende kuchikomo ichi. Kana wasvika ikoko ndopatichaita zvatoda kuita. Lot haana kutiza moto muSodom. Lot waimhanya nemessage yefaith yekuti zvataurwa ndezvechokwadi zvichaitika. Saka kuda kuti vanhu vaigona kusangana naye chimhanya vaigona kubvunza kuti indava obva ati kuchanaya moto. Vanhu voti kana usiri kunaya is not a problem. Tozozviona wakuita sei. So because haasi kutiza moto ari kumhanya pamessage yefaith. But message yapihwa kufamily yake ine one principle: don't look back or don't look behind. Rabai makatarisa kwamuri kuenda. It's unfortunate kuti my Lot vabikira vatumwa vahosta denga havana kuva successful. Ivo vabikira vatumwa denga rasvikira mbamao vakanzi budai musacheuke. Ivo pakuenda ndokubva vacheuka. And the Bible rangu rati she turned into a pillar of salt. Apart kuti munhu yaanenge asisipo afa, Bible harina kuti she died, rati she turned into a pillar of salt. Why salt among everything else? Saying that you akava salt akadi kungochumuka naivhu nokuti munhu ifka munhu anodzokera kuguruva. Mailota haana kudzokera kuguruva, vakadzokera kusalt, which means there is a story behind chinhu chinonzi salt. That's why Jesu kwaari kuuya manje anoti imi mukatenda kuvhangeri rangu kana muri vatendi, you are the salt of the world. Zvoya kuti Mailoti vane chinhu chatinogona kudzidza kubva pavari kuti sei vasina kuva ivhu, nokuti ivhu rinodzokera kupi? Kuvhu. Mailoti kufa kwavo hakuna kunzi she died, so she turned to become a pillar of salt. Among everything else, why salt? Saka Jesu paari kuti kana muri vatendi manje matovawo futi munyu. Lati isusu naMailoti tinenge kufanana kana tichitenda muna Kristu. Mandinzwika here? Yes, amen. Timbirire musho unopanzwa. Kana Jesu achiti isu tiri munyu wenyika kana tiri mabelievers, ukuti naMailoti let her look back and she turned into a pillar of salt. So naMailoti tinenge kufanana, tiri munyu iye akavawo munyu. But tinofanana sei nokuti yawo yaiva nyaya yedisobedience. Havana kuteerera zvakataurwa nevatumwa ndokubva vacheuka and she became a pillar of salt. Isu manje tobva tava futi munyu kufanana nawo. Sei? Explain. Salt ukaitora ukaiisa musupu kana mumuriwo inodissolva. Kana wakudya unoinzwa, hauchaiona but unoinzwa kuti irimo. Ndonoita sauti nayo. Ukadurura musupu so hairambi iri pamusoro yakarangara iri white, inodissolva. You are part of the soup. But unotonzwa kuti supu iyi ine salt, iwe usisiri kuona salt.
kureva kuti my effects anofanirwa kuwanikwa mumunhu anonzi mukristu, kuti isu wacho tikaiswa musituation hatisi tinooneka, but umwari huri matiri hwaunofanirwa kumanifesta kuoneka. As a believer, pakanzi pane zvingoitika pano, vanhu ngavachirega kuona munhu, ngavachiona mukuita kwaMwari kwakavigwa mumunhu. Effect yesalt iri pakuti kana yanyungudika yamusupu inocreata taste yekuti munhu unotoziva, even munhu asina kusvika pachiiswa salt anokuudza kuti irimo. Uri kuiona here? Iri kuinzwa. Kureva kuti uKristu unofanirwa kusvika palevo yekuti zvinonzwika. Kana vanhu ukasaudza ndopinda kwakati yedu ndeyakati, usauti hwako unotatsana unonamata. Tisina kubvunzana machechi yekunamata inooneka. Pari pano kuti unozoona kuti papa waasauti yekuti anofanira kutobata shuwa kuti uri sauti, unotoita kuvaudza nebheji yekuchechi kuti nditoriweuta muri kuonera usauti haupo. Kana usauti uripo, vanhu vana basa rekubvunza vanopinda kupi vanoona kuti mwoyo nemunhu, kudzikama kwake, kutaura kwake uyanonamata. The effects of salt. Hapaonekwe chechi, hapaonekwe bheji, hapaonekwe chigaro, panoonekwa manifestation yeumwari. So Lot nevana vake vakapfuurira mberi nerwendo. Thank God Lot haana kuzocheukawo. Why? Because pane program inoda kurongwa naMwari. Kune rudzi runotipa mukadzi anonzi Ruth, anonzi maMoabites. Vanhu veMoab iproduct yaLot paakarara nevanasikana vake. Vanasikana vaLot vakanwa wine, vakarara nababa wavo, kukaberekwa rudzi runonzi Moab. KuMoab ndokunobva mukadzi anonzi Ruth. Ruth ndiye anouya ororwa kuno naBoazi, okontinya genealogy yaKristu. Zoreva kuti nyangwe pakaitika zvisina kunaka, pane chakaberekwa chakanaka. Hazvina kunaka kuti baba varare nevana vavo, but vaita musikanzwa iyoyo pakaberekwa chinhu chakataimirwa nedenga kusvika paextend yekuti Boazi haana kubvira aroora achimirira zvinobva kuMoab. Yedu Moab izita remusikanzwa, vana varara nababa, but kuna vana varara nababa kuMoab kumusikanzwa kuri kuberekwa Ruth anova kateguru waKristu anororwa naBoazi. Sei denga raita sekunge raitransfova, uchaona kuti my Lot by revelation nechizaruko vari kuziva kuti mberi kwatiri kuenda ndikakontinya kuenda nemurume wangu hatigone kubereka rudzi rinonzi Moab. Tinenge ndauraya plani yaMwari yekuti tivape Ruth. Saka ini pandiri kucheuka, I'm looking into the revelation of the future. Lot naadzimai vakapfuurira mberi nerwendo havagone kubereka rudzi rinonzi Moab, nokuti rudzi rinonzi Moab runongowanikwa bedzi Lot paarara nevana vake vasikana. Naadzimai vake havagone kuita rudzi irworwo, but murudzi irworwo muna ari kudiwa anonzi Ruth. Saka mai Lot vakakontinya, kumberi hakuna Moab, kana kusina Moab hakuna Ruth. Saka mai Lot pavanocheuka kureva kuti vari kuti inini handichakontinya kuenda kumberi, but nyangwe ndisina kukontinya kuenda kumberi, pane zvandaona zvekumberi zvandava involved kuti ndibatsire kuti zviite. Zvii kuti kuve neMoab handifanire kukontinya. Saka pandiri kucheuka ndava sauti haichaoneka, inodhisolva musupu, unozongoinzwa kumberi. Kana paakuberekwa Moab unozwa kuti pana amai vakabva kuti paite vamwe vasikana vanobereka zvinhu izvi. Sauti ikapinda musupu haichaoneka, but kana waakurova supu unozwa kuti irimo. So mai Lot pavakava salt, pavakacheuka, unoti vakadhisolva munyaya iri kurongwa naMwari yekuti kuberekwa rudzi rinonzi Moab kuwane Ruth. Saka paasiri kuenda ati ndaakujoina plani yaMwari, nokuti ndikaenda ndatoimisa, hatigone kukupai Ruth, hatigone kugadzira Moab. Saka mai Lot ipicture yekuteerera, ipicture yerevelation yekuziva kuti ndikakontinya nerwendo ndauraya program iri kurongwa, nokuti hatigone kuwana Ruth kubva kuMoab kana ini ndakontinya ndina Lot's husband. Maybe I'll explain another dimension.
kana vana vamwari vanga vasingatenderwi kunoorana nemamwe marudzi. Kunoti Ruth the Moabitess haakodzere kunorohwa kuBethlehem kuvana vamwari. Sei denga rakazvitendera handei pana Moses. Law came through Moses paMount Sinai. Moses wakasvika kupi? PaMount Nebo. Mount Nebo inowanikwa kupi? In the plains of Moab, which means Moab is a place where law died and grace began. Moses wakasvika kuMoab, ndipo tisavanoti Mount Nebo. Gombo rinoti Mount Nebo pakasvika Moses rinowanikwa in the plains of Moab. Saka pese panofa law, grace ndopa inotanga. Why? Nokuti murume wako akafa, wobva une right yekutorwa neumwe nokuti hausisina. Saka chechi ikarorwa naMoses, Moses paanofa taakugona kuberekwa futi muna Kristu upenyu. Saka mukadzi anonzi Ruth tirikumupa qualification yekuti ari mutorwa agone kuroreka kuIsraeri. Iye ari kubuda muri kufa law. Ichechi yaberekwa kubva murufu rwaMoses ichienda muna Kristu. Sana kusvika pale mukadzi wepapapa mukadzi walota haana kukontinya nerwendo acheuka ndokubva ava sauti. Jesu auya ndokubva ati imi muri munyu wenyika. Kuti ari kutifananidza yetu ukatarisaka sitori ari kutifananidza nemunhu asingateereri. Zvorati pane kuteerera kuripo nokusateerera kwake. Nokuti dai akateerera akasacheuka aipfuura mberi nehasbandi yake Loti wosvika uku wochembedzana zvavo kwavanga vabereka kudhara. Saka paakasajoina rwendo rwokuenda nekucheuka, Loti akarara nevanasikana vake ndokubva abereka kuti Loti Moab ndokwakabva Ruth. Zvoreva kuti amai Loti vari kuti kumberi uku Mwari havana purani neni yekuti tivape Ruth, vane purani naLoti nevanasikana vake 2. Saka ini handichaenda nokuti ndikaenda ndinospoira program yekuti kuve naRuth. Saka paari kucheuka vavasouti adhinzurwa mutsuku, but unozonzwa kuma kumberi kuti kwakaberekwa Ruth. Zvakureva kuti kusaenda kwamukadzi waLoti ndokwakakonzera kuti kuve neRuth kunonzi Moab. Kuti akaparticipata paprogramu iri kumberi but iye asara. Maeffect esauti ukangoisa musuku hauione futi but unoinzwa. Even munhu asina kuona muchiiswa sauti anokuudza kuti munyu wakawanda. Maonera ndiri kuunzwa. Unounzwa sei kana wadissolve? So picture yechechi kuti you are the salt of the world. Pavatafananidzwa nefirst statement yekuti salt iri pana mai Loti. Zvoreva kuti amai Loti pavakacheuka mukusateerera vachitarisa kwavanzi vasatarise, vane zvinhu zvavaida kugadzirisa kumberi kwavo vasingafanirwa kupati kuenda kana kusvika. Rakambega usiku kune nyaya yandinayo nhasi ndeyekuti opportunity yekuti vanhu vabude mumoto ndo yakatanga, kwete moto. Chakatanga usiku kunaya kwemoto kune varume vakauya vakanyengetedzwa naLoti kuti andeikufamba. Havana kuuya kuti kutsvaga Loti neadresi yaLoti panapa. Even Abraham, the friend of God, the great prophet, akaita intercede for Sodom and Gomorrah, and akatotara in terms of figures akatanga ati 50 gross negotiate na kusvika asvika pa 10. The actual figure yakanamatwa naAbraham yekuti vanhu vabuditswa 10 but hamuna kubuda vanhu 10 4. Sei denga risina kuti Abraham ishamwari yaMwari and is a great prophet takungodawo vamwe 6 wokuwedzera kuti 10 ikwane according to his prayer. Secret yanga iripo ndeyekuti no matter prophet vakunamatira zvakadii, your character matters most per manifestation. And I'll repeat. Nokuti vazhinji vedu manzwa nokuchinja machechi kutotsvaga kuna prophet ari powerful. Secret yepower ine chekuita nemunhu ane problem uye nemunhu ane anointing. That's why Jesu aiti aporesa munhu anga asingazviposte kuti wazviona kuti original from heaven. Power iripo aiti kutenda kwako, but aipa credit nemunhu anga ane problem kuti kutenda kwako, kuti iwe unotenda simba robva rashanda. Saka ukaenda kune simba iwe usina kutenda hazvicomplete. Zvoreva kuti kutenda kunouya nekunzwa uye nekunzwa shoko raMwari, ende kutenda kusina mabasa kwakafa. So no matter ukachinja chechi ipi neipi, kana prophet vakanzi vari highly anointed zvakadii, kune zvimwe zvisingaite, kwete nekuti havana power
Abraham akanegotiate akasvika panumber 10 akati ko naye Mwari mukawana vanhu 10 haufa. Ngirozi dzapinda muSodhomu neGomora, family yakachengeta ngirozi vakachengeta bikirwa chikafu, ifamily yevanhu 4, Lot adzimai nevanasikana 2. Havana kunzaiwa kuti munhu waMwari anga ati 10 nganikotopai vamwe 4 pamusoro vanhu vabude. Vanhu vagona kugamuchira nekuita zvinodiwa naMwari ndo vanopinda mumafigures nyange pane negotiate vakawanda. Saka unoona munhu unovatira kuti zvizhinji ngazviitike muupenyu hwako, unotaura zvizhinji ona muchiitika zvishoma. Vandofunga hana pawo Mwari hana kumunzwa. Abrahamu akataura 10 but vakabuda 4. Iye achinonzi shamwari yaMwari. Nenda yaitaiwa mufesi wangu haatendokwanisa kwanisa. Character yako zvaunoita andikuona kana ndinoti zvisina kuya nezvina kuti dabudisa Lot. It was an open check for anyone. But Lot akava a person ane a heart toward strangers. Akati mungarare panze ndinemhanda yekumba kurayako nepese panouya mhinduro yako kazhinji inouya sekunge iproblem inoda kubatsirwa newe but iri solution yayo uzobatsira iwewe. Pese panouya solution inogona kutouya seproblem. Saka uchiona uchiri kunamata kuti Mwari problem ngaipere kuda solution, every problem yacho no solution. I'll give you a quick example. HIV idambudziko. But HIV yakava source of employment to others. Watu nema NGO. The mothers akatonzi AIDS program, AIDS zokati. Kulewana teta dumbu ne AIDS kuyakwake atore dumbu. Anoshanda kuma NGO AIDS. Iwe chako unayo cheti. Kuti ngori rimwe side wozvako but vamwe vatya nayo. Industry hakuna but pangosimuka pandemic vauya kaindustry. Covid yoyi kuna vakatya. Kuna kutorwadziwa nemamasika utakomana dai chirongwa chiripo ndandakaona akawanda. West Restaurant team redu vakomana vasera na 5 mari nemamaska angotsenga mukokomana angotsenga andozvotamana covid kuenda kwaita kuti ma5 achiwanikwa manga wazingosangana neonsatoenda tese 5 sakapera yanga iri pandemic kakarika breakthrough nerimwe site hondo painouya noinoita kuti vamwe vazonzi mahero vamwe vanonzi marefugees. Decision yavakaita pakauya hondo vakapeni zvekudetsera vanhu rekatipinde mukembi mwe ndobvataiwa yatingajairirwe nyika yedu. Hondo yapera ndobvazonzi vakupiwa mari dzawa nekusada kujairirwa ave kutiza ndiyoyo. Saka mumwe akaita refugee mumwe akaita hero pahondo 1. Havana kuya chiti mahero endayo marefugee endayo idecision yako kuti ndandiri zvenoizi ndikapinde mukembi mune vamwe. Unouraya tidi izvo zvikandijoina vangu tizorore. So pari pekuti opportunity ikauya side raunoenda kwete rawakaendeswa raunoenda iwewe maringe mafungiro ako. Hakuna kutanga kwaita flat kuti vanhu vanyure pamazuva anowa. Kwakatanga kwareka inoita kuti munhu asanyure. So chinototanga isolution kwete problem. But the solution yacho kakwa kuri kuvaka kumrane usimbe kakatoroka muka problem kunetsana. Vana vanokuifarira program yekuvakareka kungonetswaona umwe mudhara ngofunga kuti kuchanaya hazvina pei mukati kungovakisana kuitisana. Saka nakati hatijairirwe ishamwari vakati ntu yako tiri kuno. Solution yagara iripo pekutanga but kazhinji inogona kuuya sekunge idambudziko. Saka uchiona nanhasi chiri kungo dai ndirini Daniel ndaiswa mugomba reshupa prayer yangu yanga ine kuti I bind the lions, I paralyze them, I command them to die. Yeti shumba idzodzo isolution kuvanhu vakukandisa. Why? Because dzichavadya kana wabuda. Saka shumba kuna Daniel mabhururu ake ndoma witness chaiwo achaudza mambo kuti uyu ari right vasi right mukavakanda tokuratidzai kuti havasi right.
kana lika program kakuchinja na kupinda. So kuna problem inogona kutouya, but isi problem yako ili solution unezwe kukurwisa. Dai tanyi wakana mata shumba zikava paralyzed zikafa, wakurwisa wakazopindawo, waingo wanao breakthrough. Saka shumba kuna Daniel i answer. Roman Samson achienda kutimna, shumba ikauya against him. Bible wrote akaibata akaivarura. Akuzodarika mwamuzi akatarisa mshumba ya akauraya akaona muine uchi. Yeti shumba ikanachuya against you ili kuuya kuzokudya. But kuna Samson yakauya kuti azodya. So solution yako kazhinji ikauya se problem unodzokera futi ku prayer unochema kuti Mwari ndiwanire nyasha zvinhu zvezvawesi. Because painita wesi kune vanenge varangarirwa ufunge. Labhani aiona vanasikana tu Leah na Rachel. Bible rinototi Rachel anga akanaka kudarika Leah, but handaipa kuroorwa Leah akatangira akanaka. Sei akamutangira ari asina kupfimbwa, ari asina kudiwa na Jacob. Baba vakati kuno mukuwasha tinorera namasikati tere kurora kwana pato kupa mudzimai wako manheru. Baba izoti usiku haushande beauty unongoshanda kuti munhu arimo. Kuti Labhani akagona kumaketa problem tambi akanaka. Uya ari zvoona mangwana kuseni kuti mandipa munhu asiri but nhumbi yatobata. So rima rega rega rine blessing kune vamwe vanhu. Isaiah 45 verse 3 not, I'll give you the treasures of darkness. Darkness inakatakura futi ma treasures. Darkness rima kuona kwezvinhu ma treasures akavigirwa vamwe. Unazara kuti kune zvinhu zvakuti kana zvikangoita mushi vamwe vanhu upenyu hwavo huchatomboita mushi. Because tiri kuvapa kuita zvavari kuita zvinhu hazvina kumira mushi. Saka anongotora kacheo gara pakopa kabhanani kabheki kake so letira pakati ikonomi kangoita mushi unoenda wega kumusha udzingwe unotoziva kuti amana mandikuwadza unochiita mandiuraya. Saka irima reikonomi ringoita vamwe tsano vagonawo kuvaka because havana kufunda. Zvikaita proper panoshanda kufunda kwako. Saka kana usina kufunda usatombochema dai zvanaka dai watoti Mwari ngandinakirwe munguva inoyi. Because zvikanaka kune mainterview baba hakuna achapinda basa asina kuitwa interview even mabasa ako. Aunza mama tambura ako manopinda yokusesa pinda munofira patransformer. Vakuru munotobvunzwa kuti munozvigona here kuti batata tambura straight. Nhamo haisi qualification, nhamo haisi experience. Isituation. Mwari panoti kuAbhurahamu vana vako vachaita senyeredzi. Nyeredzi dzinotora advantage yedarkness kuti dzigone kushaina. So kana zvinhu zvatoita kuti zvasviba zvaoma kwaane rima so dai kutoti Mwari ndibatsirei mukuoma kwazvo nditapirirwe nokuti zvikangonaka ndakuwara. Hawandiri kuudza ari kutozviti zvikanaka wakuwara. Iyo ndovoti dai zvanaka ita mushe. I'll give you this example. And if the next statement of mabasa ari kunetsa, it's half truth. And I would think them and that half truth. You will half day. Takatarisa Sunday Nelson. Sunday. Tikatona ito nzikurukudiwa engineer kuchireti. Tonga talents. Ikuda engineer kushuka. Kutoni mabasa kuchaka vanhu. Kune vanhu kuchaka mabasa. Kuboita mabasa kuchaka vanhu. Saka chokwadi chinoti kuti awufana kuti mabasa ari kunetsa. Unofana kuti airtype yangu anonetsa. Wakanza kachokwadi akanobohwa but. Vana kurudiwa engineer so. Kuti mabasa ari kunetsa iti edzera rangu. Hapo. Vachindi chada kuimprove manje nekunoku kwete ikoko. Opportunity available for anyone. Kana zviri zvinhu zvekingdom yaMwari. The race is not to the swift, nor the battle to the strong, but the time and chance are given to all. Pari dambudziko ndekusaziva kuti mwaka wangu wasvika, mwaka wamukana wacho ndeuyu. Why? Because mikana inozvipresenta kazhinji sedambudziko. Kuroora kwa Isaac kwakatumwa Eliaza.
akaliga gorite nezvese zvinokosha mbeki akapresenta condition yekuti achandipa mvura wopangamera ndiye achava mukadzi waIsaac. Pakatanga paiswa leba, hapana kupfimbwa munhu, pakataurwa kushanda. Mwari makarangarira Ruth aenda kuMoab, abva kuMoab achienda kuBethlehem akaroorwa naBoaz. Ruth haana kupfimbwa maraini. Ruth akawanikwa kumunda achishanda. Varume kune pamwe kuti opportunity yako yakapigwa kwete muusimbe mukushanda. Saka Bible richivenga usimbe. Ratoti kana paine simbe ngaende kumujuru, kwete conference, kwete kuchechi, kumujuru kunongoona tudiki patukita basa man. Lesi yene ndika rafu. Kuti kana muri simba mbiyo kuchechi, enda kumujuru. Kanu kadiki pateti wiri anofikirwa kazhimu so. Iyo uri mkuru haunozva uri kuita. Wana motivation pachuru chaipo kwete pa conference pachuru. So bali pamwe pekuti answer inouya but yakavigwa mukushanda. Achandipa mvura opangamira mvura ndiye achava mukadzi waIsaac. Kushanda isi beauty. Opportunity payakauya kuti moto wakuda kunaya but patumwa vanhu vanobudisa nhu mumoto. Vanhu vakauya vari desperate vasina pekurara vakasvikira muguta reSodhomu neGomora vakagara paCity Square. Lota akaenda akati varume ndinemba hamungarare panzira handi munorara kumba kwangu mupfuure mberi nerwendo rwenyu. Zvanzi vatumwa vakatomboramba akavagombedzera kuti please don't worry hamungarare panzira handei kumba. Vakumba ndobva vakazoudzwa kuti tsano tiri timu remoto ita rati stere vachata munhu pano meseji yemota anatorwa maraini kumba akuvahosta. Answer inozvipresenta sekakuti saka tinoona chirongoramba uchinamatira mhinduro yeti yakatouya. Maybe pandemic iyi panga pauya mari yako yokungochema chete watoifaita wamwe wachifaita muchifaita mesi yakanyanyadeyapera ikapera uchaona munongoramba uri iwewo zvangu mukuoma kwazvo nemukunetsa mazvo. Mwari ngaandiwanire nyasha ndigone kuziva kuti apa pane mhinduro apa ndo pane ansa yangu. Varume havana pekurara ndinapo pekurara. I remember ndakabhuka testimony how I came to town. Ndaigara kumazoe mine unonzi kuJumbo. I grew up pamaini ipapa. Saka papa negolf club. Saka varungu vaenda vachitamba golf. Saka taenda unotakura mabhegi tiri makedi tiri mafana. One day tiri kuenda pane mumwe murungu anga apoterwa nevhiri rake machemberi kumadhara. Ndobva akumbira kuti tinjiriwo spare wheel rangu iri. Vamwe vangu vakati ada kutijairira. Vakashandisa madzibaba edu ada kungotishandisa. Sara vaida kumubatira Sara chitakwenda kubatawo nhau yegolf kudhara. Ndakamubatsira munhu iyeyo. Ndobva andipawo business card rake. Was a farmer. After some time ndakazongomufona ndonzi what are saying. I've been looking for you. Ndakaopen a company kuHarare kuna Covent. I want you to come. Ndokuuya pandakaita. Ndauya ndokubva nditi this is the company. Nanzi Trans for Africa. Pane zuva close nezuva pa number 38. So ndasvika ipapo ndonoona ari kutoshanda ndikachapindawo pamunhu tokuchegawo mota zvokuita vamwe akaita company. Ndapiwa shirt ndoona mwana mwe kusundika mvunzi. Ndichita papa. I want you to manage these guys. Ndazomudza kuti achikoro manje papa sina. Zvanzai wakapasa vhiri. Baba pari mikana yekuti haunore O level unore mavhiri. Life. Time and chance are given to all. Takakwarara nyaya kungochinja vhiri. Vakomana kuti pana supervisor auya mukomana mavhiri. Vamwe vangu vakaramba kuchinja vhiri nemudhara vachiripo. Ivo vari kunemba kuti davo mwaponjerwa umaya zvichaita. Time and chance are given to all. Okumwe murungu uyo haana kutisarudza kuti come and change my will. Akati can you kureva tesi. Chance yelife inogona kuya iri open check. Mwari ngaakupawo kunyumwa. A descending spirit. Kuti hapane mukana, hapane favor. Hapasi pese pane problem pasingaberekwe favor. Pane kamwe kakunetswa so kakatakura blessing. Nemwe musikana akachata so.
testimony yake tupata. Akafirwa na amai. Akuchengetwa kubva kwamainini. Akafirwa na amai kumondoro ndobva yakunomhara kubva kwamainini. Amainini vakati vana vanga vachaita majuti. Iyeyo ndiye achamukira kuma5 achiita majuti. Vana vamai ndobva vazorora, ndobva vaitwa shandiswa. Vari kumuka kuma5 achiita kumajuti. Timu rinodhiraivhawo magonyeti rinomukawo kuma5 rinotora matraki richienda. Ndobva vaonewa neimwe shanje isati yaroora yegonyeti. Zvawirirana paye muchato ukarongwa vakachata. Aipupureta vanya iyoyo kuti kuna mwari wekuma5. Usaterere kumutswa kuma5 kunogona kumukira mereti kumukira muchairo. Vana vamai vavo pamuchato vaimboyemura so. Kunaishandiswa achimuka kuma5 vasozeti kuma5 kune mereti. Aigona kuchenda kuti mwari vakandivenga indava zodaiso mwari itemoyo uchinje vachiwedzera kuoma kuramba uchimuka kuma5. Mwari aitozvati kuma5 kune munhu wako. Ishmael na Haga vakadzimba pamba paAbhurahamu. Vakachema, mwana akachema nenyota, mvura ikapera. Havana kutorwa kumba. Mwari akavhura meso Haga, Haga akaona tsime remvura. Kune imwe blessing yekuti Abhurahamu akupa bhodhoro remvura. But mwari vada kutokubariri tsime remvura. But unoriwana sei kana wadzingwa kwaAbhurahamu. Pane kudzingwa kuna mwari mukati. Ukakuziva unosvara. Zvinoita kuti uchemo pakati maka vada kundidzinga. Usaziva kuti mhinduro dzinouya sei. Kune mhinduro dzinouya saJoseph. Kuti vakoma vako ndovanopesa vatokumaka kwete vatorwa. Vakoma ndovanokutengesa. Joseph ane dream yekuita mambo. But haana mari transport. Mari transport kuvengwa. Support yedream yako inoda vanhu vanokumaka oyo. Alright, I'll finish this scripture. 2 Kings chapter 13 verse 20. Kune murume aenda kundovigwa. Zvanzi vakundomukanda muguva. Vasvika naye kumakuva. Vakaona hondo yeMoabhu ichiuya. Ndokubva vati tingafe hondo yauya. Saka hatichaviga murume uyu muguva rake. Ndokubva vamukanda muguva ranga rakashama naElisha. Paakaguma mapfupa ndokubva amuka. Dai akaitwa proper burial aivigika. But nokuti vakamukanda muguva risiri rake akaguma mapfupa akamuka. Yega murume wokuti akapiwa maiki achipa testimony muchechi anoti ndinofara nenyaya dzekukandwa kandwa idzi. Takakandwa mumari dzedu, takakandwa miminana yedu. Proper burial yaitomusiya akaora. But vanhu vakaona hondo ndokubva kuti ngatimbomukandai. So pane kumwe kukandwa kurijektwa kuri kukukanda pablessing. So kana uchinasa Bible richiti gara une mfaro muna Mwari nokuti Mwari vakatendeka. Rejoice in the Lord. I said rejoice. Why? Because even in trying and troubling times, aningatizozo arikuita Mwari. Kune favor isingawanikwe mukudiwa, inowanikwa mukumakwa. One day I was preaching here around 2012. Because we started here 2007. 2012 I was preaching here, so I had a challenge with some guys who are married to open up. My English preachers, only Shona preacher cannot be part of our team. That's like a dressing car for people, they say a lot. Don't want this chapter, the lunch hour, Saga, cannot show us what we have Mashuro. But I want people who can cheat Messica. Yes, it was a team Shona kids. But their rejection, the Shika Pandaka is saluted and got Shua Marimunene and the Magarungas himself. One day I was ministering here my 11, said, oh, boy, Mumuruma Kamirapa. So the Paris and the Casket of Paris Noku. Oh, Father Morris. People of Paris and what's the use? Araban Batter Roko no Vapuri Samai. Mariaka Puritaka $10, 700 years. 2012. 700 years. Pan of the church. Pana. Don't God bless you. Don't buy it. But there is no Zimbabwe one. No problem. I don't know what you want to see right. So then I can mark on Diwa or Stefan Gudiwa. I don't know who Diwa can say the mark. Why? Because I don't have the punish and Kabu Zirisa. Can I want Diwa situation?
Zensi mukuoma ni kunetsa kwazvo. Time and chance are given to all. Mukuoma kwakaita zvinhu nemapandemic ari kuuya nezvinhu. Iti Mwari ndipewo mese mweya kuona mukana wangu. Zvinhu hazvinake nokuti zvanaka, zvinhu zvinonaka nokuti una Mwari anozvinatsa at any time. Zvinhu hazvinake nokuti zvakanaka, zvinhu zvinokunakira kana uri muna Mwari akanaka. Asadanzwa kunoidhara chinokuti afana mabereko nguva yakaipa. Kare zvinhu zvava zviri right. Hatigona kuvapikisa vanhu kuti ndipewo kadhi renyu foto. Tione zvava zviri right mairupfekwawo sei. Unonzwa tsitsi. Matenda futi nesikuto munhu akadai kuti zvava zviri right. Saka ndo right iyoyi. Namutori postereki papa. Achiudzawo varowa kuti mabereko nguva yakaipa. Une cell phone yekuti pakaita nhamo kuisa WhatsApp message yasvika. Iwo kwati pa 4 days munhu ari kuroti munhu aizoudzwa munhu atovigwa. Vaenda kuchikoro nesako yemangai 13 days netsoka. Iwo uri kuenda nekombi yechikoro kuti mabereko nguva yakaipa. Zvinongoreva ndezvekuti nguva dzakaipa dzagara dziripo asi kune vanhu vanonakirwa munguva idzodzo. Vanotaura kuti tough times do not last but tough people do. Kuna vanonzwa kuti aiwa munguva yekuoma kwazvo Mwari akandirangarira ndikaita zvinhu. 2008 kune machansi mari isingatenge, kune vakavaka dzimba, kune vakatsvaka zvekuti vakanzimbopupurai vanoti ndakaona Mwari 2008 iwe ukapiwo mike woti nandafa. Kusiyana kweupenyu. Time and chance are given to all. Rega kupotsa mukana nenguva yezvinhu zvako. Mamiriro azvakaita, mamiriro awakaita ane nyaya kudarika mamiriro azvakaita. Why? Nokuti mukana wako ungangodaro wekuti varume vauya muSodoma ndovachakuburitsa mumoto, but vari desperate havana pekurara. Iwe ukava ne a good heart, even uri kuSodom, what can change your life? Things are hard, but operate with the principles of the word of God and you'll see the blessing of God in your life. Father, we thank you for your word, we thank you for your grace, we thank you for your favor. Mikana painozaruka maopportunities paanouya Baba, takumbira mese mweya shoko renyu vati time and chance are given to all. Nguva yangu mikana kana yazaruka Baba, tiregere kuipotsa takupai mbiri nekutenda muzita raJesu. Amen. Hama dzangu mufambe murugare. Mwari wenyasha vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. We meet again same place same time. Bye bye. God bless you.